Izve vanhu vaMwari pakutaurirana shoko raMwari. Zuva ranhasi ndine nyaya yanda pamusoro weshoko unoti kana dambudziko rakuvinga unomutsani. Ndichaverenga kuna Jona chapter 1 kusvika pa15 ndigoverenga zvekare kuna Marko chapter 4 verse 35 to 41. Nyaya iyi tinongoiziva kuti Jona wakatumwa naMwari kunoparidzira Ninevha akaramba, akabva akati aya kwete zvokuenda Ninevha bodo, ine ndokwira ndokuenda kuTashishi. Ari muchikepe chokuenda kuTashishi ndopamuka mhepo apo. Vakaedza zvavanogona zvikaramba kusvika vakanda mijenya ukabata Jona. Ko nhaiwa akati ai ndiri muHebheru handinonamata Mwari chaiye wakasika denga nenyika. Ko zvinotokuita sei kuti zvitiitire musha? Akati ndikandai mvura. Chandinoda kuti tinzwisise apa ndichokuti paita zvikwepe zviviri. Kune atumwa naMwari kundoparidzira vanhu shoko, akaramba akaenda kwaanoda, ndokupinda muchikepe achienda kwaasina kutumwa. Mhepo yamuka, vakamumutsa, vamumutsa, mhepo yakatonyanyisa kusvika vamukanda mvura, mhepo ndokunyarara, gungwa ndokudzikama. Kozouya munhu ari kuvatungamirira avete vari kuenda zvavo mhiri kutosunungura vane mweya yezvina. Mhepo inomuka zvekare mugungwa. Iye Jesu avete achitove papilo zvake, but arimo. Vanomumutsa, vamumutsa anomuka, orayira mhepo, oti gungwa nyarara, dzikama, gungwa rodzikama. Saka iwe unomutsani? Nokuti vese vavaveta panouya dambudziko rako rinouya nokuti someone is not on guard. Kune vamwe vanoti isusu tinochengetwa nezvinotichengeta, vamwe vanotochengetwa nemidzimu, vamwe vanotochengetwa nemashavi, vamwe vanotochengetwa nehameno zvinovachengeta. Kana dambudziko richinge rasvika, that means zviri off guard, zvanga zvivete. Saka iwe unomutsani? Nokuti pane zvimwe zvekuti ukamutsa still hapana kudzikama. Kune vangani vakawanda vakanyanya vakaenda kudzin'anga, vakaenda kupi nekupi kwavakaenda, hapana chakaita. Nanhasi dambudziko rongovepo, kana kuti rakatozopedzwa varasa n'anga dziya vasiyana nadzo. But wakachenjera anomutsa Jesu, nokuti anoziva kuti kana ndangomutsa Jesu chete, iye ane simba rokurayira mhepo. But uyu Jona amutswa haana simba rokurayira mhepo, ari kutotizavo mhepo yacho. Jona, gara uchizviyeuka kuti kana dambudziko randivinga ndinomutsana. Mwari vachikuitirai zvakanaka, Mwari vachikuropafadzai mazuva ese upenyu hwenyu, muchirangarira kuti kana dambudziko rauya, zivai kuti tinomutsa Jesu, nokuti ndiye ane simba rokunyaradza mhepo dzoupenyu hwenyu, muzita raJesu. Amen.